Tane timbira family. Nakafamba. Takafamba. Hanzi kudini. Takafamba machiremba mairi. Pekutanga patakaenda pakatanga kutaurwa ngezvemachira emhuri yekwatimbira kuti anofanira kugadzira machira avo neduro ravo zvaimboita ana baba avo ekare. Akatombobata-bata kuna ana baba aya. Ana baba akazi ndiri kuona pakachena. Ndibva tasumuka bva taenda. Pamwe patakazoenda pana chiremba wechipiri. Pana chiremba wechipiri vakazotitaurira kuti kuna Fibion na Davidson na Fiction tiri kuona pasina chakadini chakashata chavari kubata, asi pane nhau yekuti havasi kugadzirisa zvinodiwa mukati memusha wekwaturira. Ndipo pavari kubatwa vari 3 ana baba nenhau yemachira. Apeno machira avo akazoisa mumataka vana baba iwonavo. Ndo pane imwe nhau iripo yekutanga. Then vauchizoya yechipiri yacho yanga iri nhau yemwana unorwara. Iwe nhau yemwana unopenga yakazi mwana uyu dambudziko riripo riri kubva kuna mbuya. Mbuya sisazoziva kuti ndi mbuya wakabereka nini, asi vari kuzi mbuya ivo vanatimbira wacho vanomuziva mbuya yeye. Saka mbuya ivo vari kuchema, ndivo vari kuita kuti mwana arware, asi vakabata mbuya ivo vakataura zvavari kuda, vese vari kuzi varipe kuna mbuya iwavo. Then waripa mwana iyeyo unoita right. Saka homework yekubata ana timbira aya aende kuna mbuya aya achibata ana sekuru, zvinhu zvavo zvinofamba zvakanaka. Apeno pane pandapesa here kana kuti mune pekututsira kana pane pandataura pasipo. Ndizvo chaizvo. Saka hapana muroiva. Kwese vakapembedzwa hakata dzakachaiwa kairi. Saka vana vari kufa hanzi chii. Vari kuda kuti vagadzirise midzimu yavo vana timbira ava machira. Apeno machira acho kuti zvaitwa sei, zvaibikwa madoro zvichidini, ivo makadzidzwa zvichitaurwa zvakadaro. Ivo vakazotsveta. Pai madhoo akabeuka ngokuti zvakafanana nekuti pamusha mukuru akuru edu ekare zimwazazviya mambo kuti akuru aite zozvaita zvaaigadzire misha yawo ndizvo. Saka apa pane machira emusharukwa wedu haanga ane machira awo ana zvingwe zvini zvaigara mumusha. Saka aitoti pakashaiswa mukuru unose baba akashaika semvura, mukuru yanopawo hendo vamweni unoasara uripo. Saka akazopuwa machasara aripo ndiyo aya mukomana panapa azopuwe machira ake iwo kunetsa kwawo. Mukomana akazore machira aya, takambotofamba tikaenda akatoa ngezvawo machira awo tiri pachaemiti zvikati machira aya anotodiwa ngesimba. Akatozi machira iwawo dai zvaiita mungauya nawo panapa tonge muwo wepiso waita machira acho aya takatozwa izvozvi kuti machira takarasa takaise mvura. Baba. Machira akasimira baba. Aripi. Takatozoshanda kuti Mtsveta pai. ndakaenda kumahospital pakucheka. Makatsveta nani? Mtsveta zviro zvemazvochari. Makatsveta nani? Paina vari pacho baba. Makaenda nani? Hama dzino mungazvitaurira here? I'm sorry mtare. Takaenda kusara mukomangwa bambezi chokwani pachayamiti nazukuru handimukuona panapa zvati takabita vashoma ndiandana mazukuru vedu akaenda kobata nyaya yemachira iwayo
abati naye machira iwayo madzimai iwawo anozi madzimai merita akataura kuti uyai nemachira iwayo zvaita baba yenyu imimi hamuchazvikwanisi kuzviita uyai nemachira eutidii tione kuti ngaita sei machira iwayo ranga riri 2024 dana zvenywa right zvikanzi uyai nemachira eutidii tione kuti ngaadini mukoma wabva agara nemachira aya kwenguva yakati kuti ngokuti madzimai iwavo vakataura kuti machira iwayo kana musina zvakafanana nekuti kana uchinayo nemvura usina mvura hapana zvichakuvharidzira ichi mvura saka uyai nemachira eutesei tiyagadzirisa saka zvadaro zvakandozvitoreka nguva kakati rebe nyaya yemachira ichingotoroka nezvayo kuti nevazukuru vaya vazukuru vamwe vedu vangavisi njoni ana sekuru machira yamakazoendesa yari kuti kuna amai vaya isusu wacho hatina kudini hatinonga takaendesa machira muruda wake right andisani mutapira kusore andisani tapedza zvamukuramba muchitaurwa zvo zvinopedza munhu muchiramba muda kwake zvadaro mwana wacho wamukoma aya mukomana murume mukomana mukuru aramba achinokuti zviri kuti zvina baba angu hapana zviri kushanda ini ndakambotobvunza kati machira yatinoaita sei ini nomwe ndakaramba ndidotobvunza kana mukomana ndakambovabvunza todini ngenyaya yemachira arivamba akati ngaitiende nawo hapana kubuda anza kakwana ipapo machira iwo iyi ndio zvinobvichokwadi ndiri pamberi penyu kusvikira mwana ava akazoti ndakaenda koona ichi amwe madzimai anoba kutibatsira nenyaya ichi nenyaya yemachira aya tochidini nemachira aya akatitaurira tese hapana vasina kutaurira kuti machira aya takuda kuti tidii tichaendese kunomwe madzimai ine ngati no zvanga zvakadini tiende kuti kuna amai vapakati darereri zvikanzi zvakandofanana zvakabatikwe nezvizvo zvakandofanana zvakataura didini mukoma unyemba here angati ano ngatorwe madzimai akabvatora machira aya akati anoshandiwa zvakadai chivanhu hamuchachikoni chiitai zvinamati toende kwaisa pai madope apa bhiriji repanyama epakirinika ndopaakaenda kuiswa anga aripo panyaya yemachirawo mukoma anga aripo ini ndanga ndiripo mwana wamukoma angu munin'ina uyu the late akashambiswa 7 December anga aripo nemukunda uyu anga aripo pakaitwa izvozvo ruzhinji rwanga rusiripo zvondizodaro pitanga izofamba nemupurisa zvichienda kublod machira aya akaraswa aya makapirasa aifa kutenga ako machira kuti zvamakaita handizvo ndobenomira madzimai akamuguruka handiziyo anoziva zvakamboitika ini ndanga ndisingazivi kuti chidoma chii ende chinosenza sei when I read another article aisazivi kuti mupepa here kana kuti pasocial media kwabuda kuti chidoma idhekodha rekuti iwo paunoenda kun'anga kana muprofita kuti ndine zviro zvaninetsa izvi unotanga kuenda kuti ndine zviri kunetsa ndine machira akasiyiwa ndibaba iwe muri kuti machira it's a lighter way of putting it across haasi machira hanzi pakatwa tsvimbo musei zvababa haisi musei iresemblance muri kungoona sei semusei but zvinhu zvitori ipapo saka munhu uyo akanzi iwo une zvinhu zvinouyi nazvo zviri kunetsa uyo akati zvidhoma izvi endouya nehari ndekahari kacho kuno ndikubatsire munhu wechechi zvomwe akaita imi ubva atora zvinhu zvobva auya nazvo bva aenda kumuprofita hawa hiriri tiba enjao gabriero uyu muprofita urutoti kashi tore ichidhoma chechi zvikazi chiro ichi is dangerous wafa munhu wakutaurira kuti undoonewo kuti wakubatsira ndozvipisa izvo zvisazokunetsa iwo uchidini uyabvaenda muprofita wasari chidhoma zviyakwati muchechi autochikonekita chitorine chiraptop chine mabhatanani vautaura kuti hatisi ucharoyaba taakumboite zvechechi vauchura wautovhurika mureza wainamatira pasi pehuti
waka jeshi yakatokura kudarike chivhonzi rapa akatenga mamotika pakazara vanhu kuda machira aya abva uyodzokere kune idzidzi anotaura kavachira handi ari kutotaura vati vachira aba vakambone jira rinotaura vachira abva adzoka kuzvikaziraiti iwo ndadzoka shamwari wagarisa usukugura asi ini basa ndirudini uye kati iyo inini ndakakurasa iwo ndakaenda newe kumuprofita iwowe ndikazvibvisa kuti wakapiswa iwo zvikapera urude kuti ndibhadhare ikanzi hatidi chitsotsi bachira aya pachaakuta zvikazi chitsotsi che zvikazi chechi dzazara zvese motika ndajingirisa uko ngoti ndaude mubhadharo waunditaura kuti wakandirasa tine petakataurana kuti wandirasa here aidzine shuku dzikati nobheda ndidzokere kumuprofita wakarasika pamuprofita pato nemaswimming pool nei iwewe zviro zvendakakupa wakaisa kuno zvikazi ndakapisa zviro zvako musi wacho wakasara wosvika wapoka kunazvikuzikati aiwa zviro zvinotaura kuti zvaude payment yebasa rese ini ndatofunga kuti machira ari kunyepa saka ndazviona ndega machira ari kusenza pana uri kusenza machira angu iwo awe kwauramba uyakati polisi ndobe ndakazoyabuda mupepa basa mapurisa ndauyo pano ini ndakashubuka ngechidhoma pa ndazi nouyo uya ndikubatsire uya nacho ndichipise asi haana kuchipisana wakachitura wotokonekita kuise muchechi watoite mari ndicho chitupa chacho asi chamudhimanda payment kupi vawandiri saka munoona kudhimandwa payment ngemachira emuri kuti mwakarasa iyo ari kutodii ari kutosenza handi machira ba ukaribata rakaita kunga bhuku woti bhuku but risi bhuku pamusoro yemambo tinotenda kutaura kwenyu nekuti munhu wakatibatsira zvaindokopindirana zvekutaura wakataura machirawa atenge akadzobvuma mukoma waito uyu kuti iwe utiona huna mati dai dzousinganyamati machira nababa wakarasirei hane zvakafana naye handi wakataura zvezvi saka machira ngaatenge mugari pasina izvozvo hapana chandakakusha munhu saka ndakadati zvimwe zviro musa iye mwari wacho musanyanya kutotamba naye mune dzimwe tsoro dzisina zviro zveculture ngazvigare zviri musanyepero ndoiteka chirungu bari munhu ngekutore zviro zvenhaka zvetsika kuende konyepe kuti tinoite chechi kana kutora zvinhu zvechechi uye kuzviise zviro zveculture zvinhu tu zvakatodini zvakatosiyana saka imwimwi mbuya yacho iyoyo iriyo aiti mudzai machira kwendiri ndikutaura akatora machira ndisekuru ndimbuya mwakaendesa ini machira ndimadzimai ariyo madzimai acho madzimai akatora machira akashande machira pakirinika uripo saka endai motora machira enyu ngati mudire utenga vanhu vangoita manje unoti ndakapisa ndakarasa ndakadai ndo zvida kutaura kuti idzi ndo dzakatambwa futi dzakazi ndapisa saka imwimwi iwewe machira anodori kabwa iwo vaere ari kutengwa vanhu
pakazi atenga amwe machira Boza wakatokangwa. akatopiswawo iwo wotenga machira awo semhuri oita zvawo zvinodikana nana babavo zvedzinza ravo ndo wari kuzi waite zvedzinza ravo machira acho akataurwa nekubika madoro acho nezvimbudzi nezvidii zvinodikanepo wopedza zvinhu zvavo zvofamba zvakanaka handizvo ndizvo chaizvo echitaura hekuti mukuru wakapuwe zvino izvi kuite mukuru inini ndiri pano chero ndichaitawo mukuru kana wapuwe zvino izvi wotoziye kuchichenjera mani nokuti zvozvezve zvakouku chiite basa racho mukomana takatoa kuuzo tiripo tiri kuona kuti unomwedo zvino hauna matimba iwe tibatsiranai nawo mukomanyo semimi vana baba muripo tu mobatsiranai mukoma kuti zvinhu izvozvo zvigadzirisike zvifamba handizvoera nacho motifambisa ndima yenyu mwese musasati mukoma airi ega amusoro ini tiri mudariri ishe wangu tiri mudariri inini ndinozotovechokwadi ndinokandakatesana nevamweni vangu ngenyaya idzodzo vakomana ngati ini ngatigadzire zviro hakuna undidaira Unozumuroike. ndozumuroika nekuroka yo hazi uzouya wakadaidai haadi kufamba neamweni chichi ndiyo nyaya dzinorambira mama saka chiisai purosha imimi Zvakana imwimwi mwakadai panorufungiro umwera hapachina mukati hapana ndiyauti hapachina ngatiende kuana aichema anazo mwana wakanyarara mwana munoti aiwa inini zvitakazwa ndozvitea kuti kushanda nazvo zvetinoita manje mukafambira nyaya dzemudzimba muri mumega chances dzekusangana nemabogus prophets and the traditional leaders are very high zvoti kunyeperwa kwenyu kunodini unowana mopedzisira mwakunongedzana iyozvizvi mungadai mwakamuuraya muchiti muroyi mobva mwazosara mozwa kuti haasi muroyiba iye afa ngaizvododini saka isusu tichiti nyaya idzodzo uyai nadzo kuno kumatare mauya nadzo kuno kumatare kwatinonga makufamba andadare mukafamba muri mega nekufamba muri andadare zvinhu tu zvakadii because tinenge tiri kuti muende kotsvage anza inodo kudzokere kunoko kudare zvingave zvakakurerukirai makaseenzesa mari dzenyu ndimwe mwakaenda asi chakakutungamirai idare tinonzi dare handisini ba ende handisi kugara zvetakaita kuti dare midzimu nemasvikiro enyika inei ane umambo hwacho ndo petinototuma muchiti budai nemupurisa kuti budai mengi muri kutobuda nedare saka pemunosvika hamunonyeperwi dare harinyeperwi mukaenda pemurikuda konyeperwa munosvika asipoba musati mukasvika pasina vamuda kuona motsamwamba wainonyepa mazwa dare harinyeperwi ngekuti ianza yerudo udzokezvi kudare basa redu isusu as traditional leaders our mandate or obligation ndeyekuti vanhu vese mugare zvakanaka muchiwirirana zvimwe uya mwakaita haizvo zvemwakauya makaita maizvi makauya muri kutofema nekufemeruka paine waitozhamba ndikazomutaurira kuti chinyarara hako ndiriwo mutwinzi wako nditoriwo mukuru zvouri kuitirwa zvezvo ndo zvendinotodino ndikuri kuitirwawo nemumhuri fanika wakazotonyepere kuiteka 25 cents iwo aine sisipedzi akutoti iyewo ndiwo kudai zviriko chivanhu traditionally zvinotozikanwa kuti munhu mukuru akaita zvaainazvo unozi muroyi usikatozi muroyi ziva kuti hauna chiro ukaona uchizi hauna uromba uri murombo unofanira kuzi wakaromba iweji inongo matems anongoshandiswa zvakasiyana ukazi wakaromba usatsamwa ba
kuti vanhu kuziwa kanuna uri chibaba ndoshona yaanoseenzesa because haanopindwana ukazwa kuti zvune zvainazvo wazvitambira usatsama ndoshona inoseenzesa anhu ngekusaida kuti nhingi mupfumi ini ndozwa kuchirungu achitoisa ziteve so is rich is good man kuti wangu unozi wakaromba chizviziai ukanhasi kuti ukazi wakaromba unasekerera kuzi uri jaindi uri chibaba ndoshona bambo ndakamutaura kuti if you are at the top you always become the topic. And if you are a head, whether of family, department or whatever, prepare to be the headlight. Pepa richitonyorwa handi makaona zvinoiswa mumaboxi mutauni mumarodhi mumakona memastreets zita rako iwewe ndo rinofanira kunga riripo pane pekuti zita rako rinozotobuda futi riripo asi ukazoerenga nyaya yacho utoona kuti hedhirai irungu rezviri kubuda asi iwewo zita rako raiswa ngokuti urichi amihe kuti makafamba zvakanaka maakuwirirana semhuri mauda kutanga kufamba muri chi imweni musazonyaya shaika munonga muinamwe onai kwakubazirwa ukafora zvikazune dumbu zviro dumbu iroro amwese hana mari neuyu saka kwakwagara munozi mwazara marezvo urugega onai hauitika mudaidza izvozvi zvimapa wepo chifambai tsvakai machira maita machira moita izvozvo mubika doro madhete emunei mapanana sanganai neoneni changamiri nemwana yambuya inoda kugadziriswa mwana uri kupedza anoda kugadzirisana ibendaeutamakakase pambuya paparikuti mbuya nechiguru pekangomana ndi mbuya pane zvakaizwa nembuya pazakamezvati pane mwana wakaakakanisiya mbuya mbuya aya ainzi akakura anaya aishungurudza mbuya 1 plus amweniwo anhu mumusha imomo aindogadzikira zvitunha kuti muroi saka mbuya anaya anga asikaroiwe hazvichina basa ba imimi mwana arurwara ngewani uri muningina ndiye aigara asina mbuya pakushaya kukaita muningira anogara wese ari kupera saka iwatsana muri ana mukoma ana baba mukuru chigadzirisai saka imi maamusipo here panyaya yambuya iyi yekushungurudzawo mbuya nekudai aishungurudzautaura mira timbozwa ndiwo anobarwa nayo ndinotaura panyaya yemwana iyeyo uri kukhanya mawindo anhu akukhanya anhu ataesa kungoya kwandiri one zvaite mwana izvi musi wefriday wakafura ana echikoro pasign post akazonunurwa anga amwe baba akanga akutorwisana nababa iyo kuti ana aone kuenda kuchikoro saka chose changoedza unongoya izi minority ana baba kuti mwana uyu mundoti minority patatiri kuko makazokumira papi because makati tida kuronga nyaya yekuenda kwana sekuru kuti mbuya afembwe ataure zvaanoda baapapi ifemam inini hangu ndinofara maningi nokutaura kwemutape kuti mwapa muchiiteiwani rongai izvi mutape ndoda kuti ndipeka kurumbichana kumuru kuti inini zvimwe nyaya ingaivenderwa ndiyo nyaya yambuyewa mbuya yacho ndimahedi isisu mbuya yavakatsamwa zvekuti nezvaiitirwa nevana femine mumba mwedu wacho ana akabara ana aitsamwisa mbuya haatsamwisi mbuya vari vana waiita kuti vana vatsamwise mbuya ndiani mbuya aya vana vakataura kuti mbuya iyo anoroya hakuna mwana unoziva muroyi haimboite zviro izvozvo hakuna mwana unogumawo ukaubvunza kuti uroyi watuti unoziva munhu mukuru mukombe saka tinodawo ishe amupurisa makadangozvitauro mai edu isisu akafa acho
ndiwo etofana kutende kwana siku taitaurana paya kuti tiende kuti unana seko wacho maapapine chitori murodi tainotange muripote kuna mama mwapedza kuna mama tochididebise abari kwana seko ana seko wacho akatamba kugara echiti uyai titaurirana saka mari dzacho dzese maatori izvozvo zvinoronga saka chainesa mukuru inandifishi panapa mambo wedu uri panapa wagara anofana kuzvizwa chainesa mutapu kutsarana kwaiya kutobuda ini ndaindikataura ini kuti varume hambai kwana seko tiende koita sei ngenyaya yemwana iwo tiende kotaura kwana sekuru uku kuti vana sekuru kuya anasekuatimirira anasekutauya panaya ivanisa kwana kuti tine bhepa rakasiyana niwandiyate dzedu riri kumba kwedu nokutsangwa zviro zvakasiyana nyoresa anasekuati echiti mukauya imwimwi hatisi tinomutaurira akapi mukauya nemari yetomutaurira tinoende kofamba kuti muse atireidwa ataure vega zvepande kumwe apo mutatu mati ndopaichiramba amwiredo yamati ngokuziva zvavakaita saka ndopamaiziona ndichizviya ndisikauyi inenge mapazwa ngokuti ndaidi ndikataura vanhu angasude kuende papoint aide kutsvake dzimwe nzira dzisiri idzo asi nzira iripo achiramba ino akubvuma here zvakanaka ngekuti kutaura kudai zvakaita mama takataura zvimatare zvakati wandei zvimatare zvakati wandei zvimatare zvitaigara umwe wacho umwe wacho handii pointi kudai waitora kumona wairamba ndiye wagarapa munini wangu ndiye wairamba uri kuvi pana seku kwacho wazobvuma ngekuti wakuchibvuma ngekuti akabvekuri hazvichiranda inini chiro chendiri kufaranacho maproblems ese anoitika mufamily haasonzwekiba kana muine madivision ndizvo maproblems ese mukadhivaidhana munapanana nguva yakuzwisisana musamhanyira kufungirana nekushorana nekunongedzana hapana chinofamba problem yenyu yemuri kuita dai makabatana kare marufu ese arapa mune almost 12 vanhu vakafa from in about 20 years saka munoona kuti otherwise pa 2 years paifa munhu pa 2 years paifa munhu pa 2 years paifa munhu kunganhu ari urima foya hazviiti paizvo zvizvo umwe wacho ndiwe muruti urupenga dai makabatana kare zviro zvi zvese zvakadini but muchirungu vanoti its never too late zvanaka tiripo ndo basa redu tochizvigadzirisa maakuwirirana kwana sekuru muruda kuenda muruda kuenda mwega here kana kuti ndimupurisa unokwanisa kuenda moya moti because hapana nyaya murudo kutopopera kochema nana sekuru kuti takakanganisa tauye kowa asi tichizwa kuti hanzvadzi yenyu iri kudei mobva maripira ana sekuru moziva kuti chikamu chekwana sekuru chadini then machira motenga machira mobika madoro zvese zvoitwa zvopera modzoka kupi kuno yekwana sekuru mwapedza yemadoro iyoyo zvaita zvapera mune mwautsiuye koture mudzimu mwautsiuye kotenda kuno nezvemunonga muinazvo mukarekera kuuya ndini ndirozviite kuti zviite inizvo ndiro yako adzosera futi mbuya iyo zvinoti musasaenda kwari chirova ivo madhara acho asikazvikaiwa handina chendinacho chekuti ndinomuti chakati ba ngekuti ndima yenyu ichi kudini imwe mundoda kuti mudzoke muchiti chakambire tauya zvinhu zvedu zvadini moona zvokudini zvokuita kuti mwandodosiya zvadaro mosiya zvadini kuti paine zvomunoda kuita ndochiona ndiani ndiwauye bhangu handina zverunoita mabhozi inini chieneni chida ndechekuti mugare zvakadini nevana uyo ari kurwara oita right imumwe wacho moteramira stage yekutanga indiri kuona yanaka ngeyekuti mwabatana mwakuziyana ndafunga kuti pamwe muchatotenda kuti changamire mwaita nyu matibatanidza taakufambira pamwepo
pamwe mudozondotenda kamwe asi bhiridha unoti foundation unochacha ini ndaitotiwo mukambotenda ipoba muzondotenda futi pamwe muchenda ndifarewo ndonoti ndirusenza uri matonangawo muchitaura mwana kuti azwisisewo kuti munhu ukazimunoya wakaromba chitoziya akazi anhu angambozwa ipapa nokuti inini ndakagara panapa ndakagara pano mutata ndiri kumwe wacho makatonditora kuti musotavepa matondinongedza kuti azoziya kuti ndiye munoita uko apa inoise munhu mukuru unogadzise zviro munogadzise zviro zviri zvisashata ndaizozise mwamunazvo musoro mwingi ndokuti mwakutonongedza mani kuti shamwari kusa munhu wakarowa chichi zoti muraru makuru kweduyo iyo zviriwo makanditaura kuti panguyo zviriwo ende ndio pamwe mukadzika misana zvinotara maningi mutatu aiwa tinoizora tambotanga tafamba tichiende kotere tozoatope feedback bwamao kuti zvinhu zvaitakaronga zvapa kana ngezvatozwa mutapiro hamusi kupindura hamusi kuwapindura ba kupindura zvikanyanya ari kuti mazvaza takachangamira imba yachapa inobve pafoundation yoite kumawindo level yoite mubox ari kuti akapazwa hapana ere amuitiwe tsangamiro apa mwakaita he mwakati ibataniza mwaita pane shona atikozwa pane madzimai ndo anotaurawo nyaya yekubuditse mari kurudo kude mari taura heri madhara ari kudo haisi mari pamusoro changamiro inini ndiri kuchungurudzira kuti machira iwowo ndiwo here ari kutsvare makuwa inoti takabve kuika mukoma wangu musi wa8 December kuzoti musi waniwe toende pamakuwa paya kusvika pakatsikwa toshaya kuti imombere kubvise mafurauzi echiiswe kusaidhi rababa raiye pasaidhi akandoradzikwa akadai mukororo wacho baba pasaidhi rababa rakaikwe muna 20 anwe ranga racherwa raya mukoma ranga racherwa asi takashaya kuti imombere dzakatsika asi hapana kana kumbowe dombo takaende kuti kati regai toone kuti mwombe dzaifane kuhidhisa kuti matombo ayo asi takaone tsoka dzemwombe kuti tizive kuti imombere mambo ndo zviri kutishungurudza zvambuya zvemachira zviriko asi izvozvo zviri kutishungurudza mwana wababa edu wakabve kushayika December uyu zvakatibate zvekuti nanhasi tiri kushungurudzika ndizvo zvakambobuda here zvaratimo yawo nini yeuyu wekubva kushayika inini mazwire endakaita vakati chiremba wanga aripo wakati isusu tambofambira iyi yauyu muchazoifambira monatsa kuona ndiri kuona une shungu dzekuda kutaura hapende kuti ndizvei saka yekufiwa apapapa ine laini yayo iye chiremba wakati handibatanidzi matari ndinoti 1 iri remafambira robva rafamba then imi matsvakawo munoendawo rekufiwa rineri muri sunda rakadaro mwana wacho wanga aripo mwakamuvhara ndini echitotope complaint yekuti taende madanga vakufa ngati handi chiremba ndopasitaura emene kuti no hatiiti mbiri panapa tokutanga tati create betozodini manje saka inini hapana problem ndaimogadzirisa zviro zvangu zvenyu tiri kuonana rini inini hangu nokudayira chidai tate inini hangu handinga ndidii kumo nokuti yaikaitwa pange kudai ana sekuru wacho aya chari kungavakawo dheti rekusangana navo havagarisani pamwepo achatipawo dheti ravo rekuti uya musi wakati tichisangana ndeni saka tikatape dheti kuna mamutape kuno mazuva aneri kosvika hatitasangana pao saka taifungirawo kuti tichindopedza tapedza isisu tichakana tikati kuna ana sekuru achatipawo dheti ravo kuti uya musi wakati tisangane nemi ndezvachataura
tasangana nawo wachikiriri ochiti zvochiizwa zvese kuti uzoti patombobude mutape tapedzerana nawo vanhu haruda kuita ndimi kaino munoda kunga muine deadline ukaona uchiti hanzi failing to plan is just as good as planning to fail. Munoda kuziva kuti zviro zvetuda kuda muda kuzviita gore rinowe mukanga muine target iwo ana sekuru acho iwo wawo wacho munotoataura kuti ana sekuru nyaya iyi yagarisa tabva kure urwere hwawanda marufu ari kuwanda tipeiwo zviro imimi ndimwi mune target ana sekuru ka chinoda kuitwa una ana sekuru ngechekuti badzi munodozoti ndimi chapa mari dzenyu chinodorokesa ana sekuru imari dzepabhazi brazil ndiri sekuru handidaidzwi ngemuromo especially ndichiziva kuti murude kuuye kuoripa ndinonga ndichitotaura kuti tingatumire mari dzemabhazi tuwe tatoya kwatosvika ipopo potoitwe kamusimu ana sekuru wekauya zviti chitemo chedu chakadai tudoti mutibatsirwo zvakati atomboda ana sekuru acho anotombomuti gurai motombozito gurai kudai tione kufambire nyaya dzenyu otherwise hatifambi saka vanhu vanodetermina at the end of the day ndimi ndichida kunyorawo manotsi munomu hatinyori nyaya inonzi yaenda toda kuti tizive imimi kuti dheti racho irorero rakwana pasati zvapera mune kutidoti kutitsanangurire kuti tizwe kuti tiri kunetsa chii because munaziva kuti imwimwika muri mudare mazwa dare rinonga riri kuramba richisenza nemimi kusvikira tasvika pakuti dare tapedza nemi zviro zvenyu zvaita saka tei tichida kuziva kuti zviro izvozvo zviri kufamba asi kuti kwati timusiye muite izvo zveimweka saka nhasi ndionakati mutape munopedza mwedzi uno musati mwaona ari mueurope tichidabuda munhasi tichibuda muno hatiendi kumba kwedu tinotoda kutsvakana sekuru ari tine next court isusu musi wa15 toita next court kufanira kunga ari musi wa1 March toda kungoti tiite apropos zvimwe zviro zvetirikutaura nezvazvo panapa I think ndambotaura nyaya yekuti kuroora amwe anoite 30 minutes amwe 1 hour but chinotitemena timetable dzodzo ndimwi inini kuomera kwenyu ndo kunoita kuti ana sekuru asunge play ana sekuru mukaasvikira zvemuri kutaura kuti mukabva panapa mwautoenda kwaana sekuru kutenga machira pamuya atori pamo pane mudhara kutengese machira kuti mwana ndotomutengera dhora 50 mita matema aya dhora 50 imwe murudo kutatamura ura hwatodobadhara musi wa15 imwimwi ikauya neanza panapa tozwa kuti tiite zvinopera chedinokumbirise kwamuri mati madare ari musowani 15 na 1 March taikumbirawo musowani ngokuti chedo kuti mutape chikudaiwa zvakupera mataumwemere kuti muso anasekuru anobeji saka tinoumbounganidzaka mari kacho hamuna mari anhu akatsvukira kudai mari tamapensheni yamutape mari kaupuwa ngevanhu aisa 1 March 2026 mouya imimi tozozwa kuti zvafamba